Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira. Kwazivai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi naPastor Caston Betera veku-Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tuna Charlotte Chakabveyo ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwazivai vateereri. Vateereri, welcome to the program The Second Coming of Christ. Tiri kudzidza bhuku razvakazarurwa mwaka unoyu. Bhuku razvakazarurwa sekuona kwatakaita rine nhoroondo dzinokavha kubvira Jesu paakaenda kudenga kusvikira paachadzoka. Nhoroondo dzacho zhinji dzinotenderera paperiodi iyoyi dzakanyanya kuteedza mutanda wechinamato kuti kubvira pakaenda Jesu kudenga kusvika achidzoka. Pane bhuku rinonzi The Great Controversy. The Great Controversy ikomendari inobatsira kunzwisisa nhoroondo iyoyeyo. Saka dzimwe nhoroondo dzacho ndo dzatiri kukurukura muno mustudio. Tikatsvaga bhuku rinonzi The Great Controversy rinowanikwa zvakare mururimi rweshona. Mururimi rweshona rinenge rakunzi hondo huru mururimi rweshona. Rinogona kusiyana makavha mukoma Rhodzi. Rinogona kusiyana makavha anoputira. But rinonzi The Great Controversy hondo huru. Tokumbira kwamuri vateereri kuti muite kopi. Mukaenda kuAdventist Book Center kana kubvunza shamwari dzenyu dzinopinda Seventh Day Adventist kuti zvanzi nana pastor titsvage bhuku rinonzi The Great Controversy hondo huru. Rinobatsira kuti patiri kuita zvidzidzo pamhepo imimi muchiverenga ikoko zvinobva zvareruka zvekuti kuti zvinyatsobuda zvakanaka muteereri wega wega ukaita kopi rako then woita mamwe makopi aunopawo vamwe so that tibatsirane kunzwisisa chokwadi chemazuva ano. Because tikaramba tichingoita tega mustudio pastor pesi yacho yeinoita but vateereri vedu vane shungo dzekuti vasheye zvinhu izvi. The Great Controversy kana kuti hondo huru wobva waita makopies aunopa vamwe. Pastor, tsinirai panyaya iyi. Ungataura zvese ndanamuti kakufarira kako chirungu wakaona kuti the hondo huru. Aiwa, neshona rinonzi hondo huru muchirungu ndo The Great Controversy. kuAdventist Book Center kana kubvunza shamwari dzenyu ma-Seventh Day Adventist vanokubatsirai kuwana bhuku irori. Yes, Pastor. Tinoda kutenda. Hurukuri yatinayo nhasi musoro wenyaya unoti Jezebel Part 1. Jezebel Part 1. Pastor vachatitungamirira kuverenga pana zvakazarurwa chapter 2 verse 18 kusvika pa29. Zvakazarurwa chapter 2 kubva pavhesi ya18. Nyorera mutumwa wekereke iri paTiatira uti, zvanzi nomwanakomana waMwari, una meso akafanana nomurazvo womoto, netsoka dzake dzakaita sesafuri inopenya. Ndinoziva mabasa ako, norudo, nokutenda, nokushumira, nokutsungirira kwako, uye kuti mabasa ako okupedzisira anopfuura okutanga. Asi handifari nechinhu ichi kwauri, kuti unotendera uya mukadzi Jezabheri, unozvidza muprofitakadzi, uye unodzidzisa nokutsautsa varanda vangu kuti vaite upombwe nokudya zvakabayirwa zvifananidzo. Ndakamupa nguva kuti atendeuke, akaramba kutendeuka pakufeva kwake. Tarira, ndoda kumukandira panhoo navanoita upombwe naye
panhamo huru kana vasingatendeuki pamabasa ake. Navana vake ndichavavuraya norufu, nekereke dzose dzichaziva kuti ndini ndinonzvera itsve nomwoyo. Ndichapa mumwe nomumwe wenyu paakabata napo. Asi kwamuri imi makasara paTiatira, vose vasine dzidziso iyi, vasingazivi izvo zvavanoti zvakadzika zvaSatani, ndinoti kwamuri, handingakutakudzii mumwe mutoro, asi batisai izvo zvamunazvo kusvikira ndichiuya. Unokunda achichengeta mabasa angu kusvikira pakupedzisira, ndichamupa simba pamusoro pamarudzi. Uchaapfudza netsvimbo yedare sehari dzomuumbi dzinoputsanyiwa, sezvandakapiwa avo nababa vangu, uye ndichamupa nyamasase. Une nzeve ngaanzwe zvinoreva mweya kukereke. Mubhuku razvakazarurwa chapter 2 nachapter 3 panotaurwa about 7 churches. Takatanga kuona kereke paEfeso, nepaSmina, nepaPergamu. Paverengwa namufundisi ikereke yechina inonzi yeTiatira. Kumberi kune dzimwe nhatu dzinoti yeSardis, Philadelphia neRodokia. Pastor, makereke aya ari manomwe ini samari chii chiri kumiririrwa? Takanzwa kuti mufundisi bhuku razvakazarurwa rinotarisa nhoroondo yezvekunamata kubva pakaenda Jesu kudenga kusvikira pasecond coming. Asi nguva yese iyoyi inodimburwa muna zvakazarurwa kuiswa muzvikamu zvenguva zvinokwana 7. Pamwe unonzwa zvichinzi itsamba kukereke nomwe, tsamba imwe neimwe ichimirira chikamu chenguva. Pamwe unonzwa zvichinzi zvisimbiso zvinomwe, chisimbiso chimwe nechimwe chiri chikamu chenguva, kana kuti hwamanda nomwe. Yes. Saka kereke yeTiatira tiri kuita kunge taane chepakati. Pataitaura kereke yePergamu, takati madetsi anokavha zvaiitika nguva iyo panyaya yechinamato ndapi? Pergamu yaibva ku 313 AD kunosvika 538. Taurai muri shuwa, pano afana vanenge vachida madetsi wayo. Chidzokororai period AD 313 right kunosvika AD 538. Right. Saka pataakutangira kereke yeTiatira taakutangira 538 AD. Tichazoona kuti tinogumira papi. Okay. Saka toda kuona chiri main tsamba yamaverenga yakareba pasi. Ndoda kuti tingonotsvaga pasiri kufadza Mwari. Alright. Akatarira zvaiitika period panyaya dzechinamato. Because pane paatoti ndinoziva kutsungirira kwenyu nerudo. Toda kungoenda paisafadza Mwari kubvira 538 AD. Zvinotaurwa ipapo, dzokorai pana zvakazarurwa 2 verse 20 to 23. Zvakazarurwa 2 vhesi ya 20. Asi handifari nechinhu ichi kwauri, kuti unotendera uya mukadzi Jezebheri, unozviita muprofitakadzi, uye unodzidzisa nokutsautsa varanda vangu kuti vaite upombwe nokudya zvakabayirwa zvifananidzo. Ndakamupa nguva kuti atendeuke, akaramba kutendeuka pakufewa kwake. Tarira, ndoda kumukandira panhoo navanoita upombwe naye panhamo huru, kana vasingatendeuki pamabasa ake. Navana vake ndichavauraya nerufu, nekereke dzose dzichaziva kuti ndini ndinonzvera itsve nomwoyo. Ndichapa mumwe nomumwe wenyu paakabata napo. Saka panapa pari kutaurwa zvemukadzi anonzi Jezebel asiri kufadza Mwari. Jezebel atsanangurwa kaitiro kake kari kukonzera ufeve, kokonzera kudyiwa kwezvinhu zvakapirwa kuzvifananidzo. Pabva pazotsanangurwa zvikanzi futi nevana vemukadzi uyu Mwari achavarova nerufu. Ndo zvabuda. But pari kuitika zvinhu izvi pastor kubva 538. Jezebel watinoziva wemubhaibheri anga asofa. Saka patiri kuti Jezebel part 1, izvi zvataurwa nazvakazarurwa tazvinzwa. Toda kudzokera kuOld Testament. Tonoona Jezebel iyeye chaiye tichingotsvaga zvine chekuita nezvataurwa. Kunamatwa kwezvifananidzo, kufeva, nekufa kwevana vake.
tikangotenderera ipapo kwanhasi zvine zvakwana pasi. Okay. Saka patiri kuti Jezebel part 1 toda kunotarisa mahighlights aJezebel weku-Old Testament. Iye chaiye. Saka chitoendai ku-Old Testament pastor. Okay. Tiverenge vateereri vachinzwa pana 1 Kings 16 verse 30 na 31. Madzimambo ekutanga 16 verse ya 30. Ahabhi mwanakomana waOmri akaita zvakaipa pamberi paJehovha, akakunda vose vakamutangira. Chakanga chiri chinhu chiduku hacho kwaari kufamba munzira muzvivi zvaJerobhoamu mwanakomana waNebhati, asi wakawana Izebheri mukunda waEtibhaari mambo wavaZidhoni, akandoshumira Bhaari akanamata kwaari. Jezebel ari kuintroducwa ari mukadzi wamambo. Right. Mambo ava vainzi Ahabu. Vaitonga kwaIsraeri. Right. Jezebel aive mwanasikana wemuprista pakunamatwa kwaBhaari vachigara kunyika yekuSidhoni. Saka Ahabu akanorora kuvahedheni ndobva aroora mukadzi wake ainzi Jezebel. Jezebel ari mwana wamambo vekuZidhoni kwainamatwa Bhaari. Saka kwabva kwanzi kuburikidza nemereji zvakabva zvaita kuti kunamatwa kwaBhaari kuuye kwaIsraeri. Pabatwa kamo. Taurai. Pari kutobuda nyaya yekuti kuroora kune nyama. Ngozi munhu anogona kunokwekweretsa zvinounza madambudziko mukati memusha. Ndo zvakatoitika. Ahabhu akanokwekweretsa matambudziko akazonetsa zvikarwadza Mwari. Ngatingomhanyai pamberi tizonzwa kuti unhu hwaAhabhu nekuroora kwaaita Jezebel hunosamaraizwa sei pana Madzimambo ekutanga 21 verse 25. Madzimambo ekutanga 21 pavhesi ya 25. Asi hakuno munhu wakafanana naAhabhi wakazvitengesa kuti aite zvakaipa pamberi paJehovha, achikurudzirwa naIzebheri mukadzi wake. Saka samari yakunopiwa ndeyekuti varumeka, murume ainzi Ahabhu anga ari munhu anga akuita zvakaipa, but zvaaita zvese zvakaipa zvanga zvaakukonzerwa nekuti mukadzi waakaroora aive necontrol. Toti kudii? Aitonga murume. But hazvinyatsobude zvakanaka kana vana baba vari kuteerera. Taurai nemamwe maitiro. Kuti anga aine simba rakawanda. Anga aine simba rakawanda zvekuti zvese zvaizoitwa namambo Ahabhi isosi yacho zvaibva kumudzimai. Ngationei futi chimwe chaiwanikwa paari pana 1 Kings 18 verse 4 ibatanzei na1 Kings 19 verse 1 na 2. Madzimambo ekutanga 18 vhesi ya 4. Nokuti nenguva iyo Izebheri yakaparadza nayo vaprofita vaJehovha, Obhadhia wakatora vaprofita vane 100 akavavanza 50 na50 mubako akavapa chingwa nemvura. Madzimambo ekutanga 19 vhesi 1 na 2. Zvino Ahabhi wakaudza Izebheri zvose zvakanga zvaitwa naEria, zvokuuraya kwake vaprofita vose nomunondo. Ipapo Izebheri akatuma nhume kuna Eria akati, "VaMwari ngavandirove, ngavarambe vachidaro, kana ini ndikasafananidza upenyu hwako noupenyu hwomumwe wavo mangwana nenguva ino." Saka Jezebel, besides kuti auya nechinamato chaBhaari kwaIsraeri, haana kungova content kuti Bhaari hakunamatwa. Akabva achisvotwa nekunamatwa kwaMwari. Mwari wokudenga. Ameno kana muri kundinzwa kuti papasina problem kungouya nechinamato chake, aigona kuti ndo chandajaira. But akabva aita kuti namambo vaite champion chinamato chaBhaari. Havana kugumira ipapo. Ndobva vachienda kuchinamato chaMwari kwakuuraya vaprista nevaprofita vaMwari. Saka pamatozopedzisira kuverenga vanga vada kutouraya naElijawo. Ndi Jezebel. Saka imhondi ameno mukusamaraizwa zviri pachena muurayi Jezebel. Saka toda kuenda futi pamberi, toda kungotsvaga mahighlights about Jezebel. Saka endai pana Madzimambo okutanga 18 verse 19 pastor. Madzimambo okutanga 18 verse ya 19. Naizvozvo zvino chituma vanhu uunganidze vaIsraeri vose pagomo reKameri.
navaprofita vaBhaari vana 450 navaprofita vamatanda okunamata nawo vana 400 vanodya patafura yaIzebheri. Saka Jezebel achinamata Baal, achikurudzira mambo kudaro, achiuraya vaprofita vaMwari, kureva kuti aitoparadza chinamato chakanaka chaMwari. Iye ari kutonzi toti chisponsa tomuti chi ndiye aitoshanda kubhadhara vaprofita vaBhaari. Saka religion yaBaal yaitosustainwa kubva mumba mamambo, ichibhadharwa nemari dzehurumende. yaibhadharwa nemari dzehurumende, ende maquantities angotaurwapo pataurwa vamwe 450 nevamwe 400. Saka pataurwa about staff kana kuti vashandi vanogona kusvika 850 vachibhadharwa nehurumende yenguva iyoyo kuitira kuti chinamato religion yaBaal ite flourish. NdiJezebel. Ngatinzwei chimwe futi paari pana 2 Kings chapter 9 verse ya 22. Madzimambo echipiri 9 pavhesi ya 22. Zvino Jorami wakati achiona Jehu akati, kuno rugare here nhai Jehu? Iye akapindura akati, rugare rwei kana ufeve hwamai vako Izebheri nouroyi hwavo huchiripo huzhinji hwakadai. Saka pari kunzi panapa Jezebel aive anoita ufeve toti yaive pfambi. Ayo, zvinotinetsei kutsana. Unoza zvonetsa kutsanangwa. Jezebel on top of being a murderer aive pfambi. Ndobva hanzi futi aive muroyi. Imbosamaraizai zvatanzwa about Jezebel. Kureva kuti Jezebheri paari panga pakaungana zvakashata. Right. Aiti number 1 kutungamira nyaya dzekunamatwa kwezvifananidzo. Right. Apa muroyi, iri pfambi, iri mhondi. Right. Musasiye futi kuti kumba achitonga baba. Ndiye aiita zvese. Pachidzidzo Jezebel part 1 regai timbonzwa rumbo. Ndomtewera kweseko ndaziza kumusimbira ndotonera kundifira pamchinjiko weKalvari Jesu wanditungamira rwendo rwese nguva dzese ari shamwari yeidi ndinotondera Kalvari ndofarira mtemo wake ndoda anditungamire rundo rwake rwakanaka rwayereswa paKalvari Jesu anditungamira rwendo rwese nguva dzese ari shamwari ndinotondera Kalvari ndinofamba ndisingatyi ndofara naKristu pedyo ndosimbira ndichaona shamwari yepaKalvari Jesu anditungamira rwendo rwese nguva dzese ari shamwari ndinotondera Kalvari ndinofamba ndisingatyi ndofara naKristu pedyo ndosimbira ndichaona shamwari yepaKalvari Jesu anditungamira rwendo rwese nguva dzese ari shamwari ndinotondera Kalvari Jesu anditungamira rwendo rwese nguva dzese ari shamwari ndinotondera Kalvari
neshamwari ndinotondera Calvary, ndinotondera Calvary. Tinomuchingamidzai vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu Jezebel part 1. Zvimwe zvinobuda zvakanaka kuti tinzwise zvidzidzo izvo vana vaMwari patiri kudzidza bhuku razvakazarwa, kuti imimi nesu tibatsirane pakuita zvidzidzo izvi. Imwe nzira iri nyore kubatsirana, pane bhuku rinonzi Hondo Huru. Bhuku rinonzi Hondo Huru muchirungu rinonzi The Great Controversy. Bhuku iri ikomentari yekubva Jesu paakaenda kudenga kusvikira pachaparadzwa nyika inoi. Rinenge richiteedza nhoroondo ine chekuita nekunamata from the ascension of Jesus until kuparara kuchaita nyika inoi vanhu taakupinda muupenyu hutsva. Saka patiri kuita zvidzidzo zvatiri kuita izvi, imwe information yacho inogona kubatsira kuti mukasike manzwisisa, tinogona kuiwana mubhuku iroro rinonzi Hondo Huru, muchirungu rinonzi The Great Controversy. Rine packaging yakasiyana kureva kuti cover yacho inogona kusiyana mifananidzo, but imi mukatsvaga bhuku rinonzi Hondo Huru kana kuti The Great Controversy, tanga tichikurudzira kuti ukaita kopi yako wobva waita mamwe macopies akawanda aunoshare nevamwe uchivapa, zvinobatsira kuti tikasike tanzwisisa chokwadi chiri kunzi naMwari dai chazikanwa mumazuva ano ekupedzisira. Pastor, vanhu vangawane kupi mabhuku aya? Mabhuku aya zviri nyore kumawana. Mukaenda kumabookshop akanzi Adventist Book Center, mabookshop ema-Seventh Day Adventist, kana kuti hama dzenyu shamwari dzenyu dzamakagarisana nadzo ikoko vanopinda sangano rema-Seventh Day Adventist, vabvunze kuti ndingawane sei bhuku iroriri, vanokubatsirai kuti munoriwana sei. Tinoda kutenda The Great Controversy, Hondo Huru. Ukaita kopi yako wobva waita macopies aunopota uchipa vamwe, Mwari anokukomborerai. Thank you so much. Pastor, tiri kudzidza Jezebel part 1. Right. Tabata zvipi muchikamu chapfuura? Taona kuti tadzokera kuna zvakazarwa kuri kutaurwa nezvaJezebel. Asi sezvatinokurudzirwa kuti kana muchida kunyatsonzwisa kuti zvikujekerei, endai kuOld Testament kwakaitika nyaya dzine mazita ari kutaurwa. Saka tadzokera kuOld Testament kunotsvaga Jezebel wacho chaiye chaiye. Yes. Ndobva tanomuona ari mwana wamambo, akarorwa namambo kwaIsraeri. Asi kumba kwavo vaive vahedheni, vainamata zvifananidzo. Saka pakuroorwa akatakurana nechimwari chaainamata Bhaari. Akatoenda nevaprofita vakanga ahaya kubva kumusha kwavo, vakaenda navo vaisvika kuma850, vakasvika uko nesimba raaive naro kumurume, akasvikoita kuti vabhadharwe nemari yestate. Saka state ndiyo yaitosponza uroi hwake. Akanga asiri munamati wezvifananidzo chete, taona kuti aive muroi, ari pfambi, zvakare yaive mhondi. Apa aine simba pamusoro pemurume. Toda kutenda. Saka patiri kuenderera mberi, toda kuona kuti maresults ake Jezebel kwaIsraeri akazova api. Alright. Zvamataura zvese toda kuona maresults acho. Azvakakonzera. Pana madzimambo okutanga 18 verse 21. Pane pfungwa inokosha iri ipapo. Madzimambo ekutanga 18 pa21. Zvino Eria akaswedera kuvanhu vose akati, mucharamba muchifunga mifungo miviri kusvikira riiniko? Kana Jehovha ari Mwari, mumutevere; kana ari Bhaari, mumutevere iye. Asi vanhu havana kupindura shoko rimwe. Pane pakazounganidzwa vanhu. Elijah arida kuedza kubatsira kuti njodzi yenge yapinda munyika, Mwari vasvike pakuipedza. But asati aita izvozvo aida kumboona kuti vanhu vakamira papi panyaya dzekunamata. Ndobva aisa, because zvinamato zviri zvenge zviri kuita kunge zviri kukwikwidzana, kunamatwa kwaMwari nekunamatwa kwaBhaari. Ndobva aisira vanhu zvikanzi, varumeka, hatigone kukondinya tichiita kunge tiri kutambira kwese. Chiri kufanira kunyatsoitwa chii, kunamata Mwari here kana kuti kunamata Bhaari? Hanzi paine mhomho yevanhu vakawanda. Vanhu vakapindura kuti kudii pasi? Vakaramba vanyerera. Kwenda. Apa tikazvitora nemamwe mazwika, zvinogona kuburisa pfungwa yekuti
kaitikiro kazvaiita kunamatwa kwabhari kwacho munhu aiti akakutarisa uti uku ndiwo kunamatawo, right, kunamatwa kwajehovha kana kuchiitwa vanhu uti uku ndiwo kunamatawo. Saka vanhu vanga vane confusion. Exactly, mataura varanda anchida. The nation was confused. Vanga vasazive kuti zviri right ndezvipi. Matumambonzwa kuti zvinotaurika even today. Kuti amusati mazosangana pafoni vateereri vachiti ana pastor zvinhu zvacho zvaakutoconfuse izvi kuti zvatiri kudzidza nezvaunenge wakaudzwa nezvauri kuona zvaakuconfusa. Saka chimiro ichocho Mwari hachide. Saka nekuda kwaJezebel Israeri yanga yaconfused. Ndo chekutanga chatinobata iresult. Handei pamberi pana madzimambo okutanga 17 verse 1. Madzimambo ekutanga 17 verse ya 1. Zvino Eria muTishibi waigara Gilead wakati kuna Ahabi, naJehovha mupenyu, Mwari waIsraeri, iye wandimire pamberi pake, hapangavi nedova kana mvura makore ano, asi kana ndareva ini. The next result yakaitika nekuda kwaJezebel kwaIsraeri kwakaita drought. Alright. Tichazonyatsotsvaga kuti rauya nemutoo upi, but nyaya iyi tikaiverenga uchiipedza kwakaita drought for 3.5 years. Zvakonzerwa naJezebel, whether direct or indirectly, but tangoti fambei kumberi kuuya kwake kwaIsraeri achikurudzira murume kuita zvakaipa, vachisponsa kunamatwa kwaBhaari, vouraya vaprofita vaMwari. Kaitiro kese ikako kakazopedzisira kwaIsraeri kuine drought for 3.5 years. Sandoda kuti timboona mawira akaita drought. Alright. Kuti zvanyatsouya nenzira ipi. But pamaverenga chichaitika Eria ati kudi? Ati kuchaita nguva kusinganaye mvura. Right. Kusina kana dova. Kusvika ndazozvitaura. Kusvika zvekuti uchinzwa ndimai unogona kufunga kuti akonzera drought haasi Jezebel ndiElijah. But sekudzidza kunoitwa Bible ateereri, tinoti chirevo pamusoro pechirevo, chirevo pamusoro pechirevo, apa zvishoma nepapa zvishoma. Saka mukati meBhaibheri ukateera nyaya yaEria nenyaya yedrought kuna James 5 verse 17. James Jacobo 5 verse ndeya 17. Eria akanga ari munhu wakaita sesu, akanyengetera nomunyengetero kuti mvura irege kunaya, ikasanaya panyika makore 3 nemwedzi 6. Saka zviri kuramba zvichitsimbidzira sekunge Eria ndiye akonzeresa vanhu kuti vapinde panyatwa yedrought. Because ari kunzi ndiye akatonamata ndobva kwaita drought for 3.5 years. But tichiteera nyaya yedrought, pandikuti drought ndotichikore kusanaya kwemvura. Patiri kuteera nyaya iyo nemamwe madambudziko anogona kuwira dzinyika. Ingave drought kana kuti kunogona kunzi kwaita hwiza, kwaita hosha, zvinhu zvandingati misfortunes anogona kuwira nyika. Totichi maproblem anogona kuwira nyika, hosha, natural disaster, zvakada kudaro. Inzwai pazvakambonamatwa naSolomoni apedza kuvaka temberi. Ane mamwe maonero aaita nyaya idzodzo dzakaita sana drought, natural disaster. Pana madzimambo okutanga 8 verse ya 35. 1 Kings 8 verse 35. Kana denga richinge razarirwa, mvura ikasanaya nemhaka yokuti vakanga vakutadzirai, kana vakanyengetera vakatarira kunzvimbo ino, vakatenda zita renyu, vakatendeuka pazvivi zvavo, nokuti munenge mavarova. Ndimai pastor, ibatanzei nezvakazoitika zvatinoziva. Kuti Eria abvunza vanhu, aedza kuvabatsira kuti vazoti Jehovha ndiye anonamatwa. Akazonamata kukanaya. Ndiye akambonamata kukaita drought. Saka Solomoni paainamata apa ari kuti Mwari imimi, kuri kwekuti mambovhara denga. Right. Asi vanhu venyu votendeuka, vonyengetera, izovapai mvura. Pari kubva panoburitsa kuti anenge anonyatsovhara mvura ndiMwari. But anovhara zvichienderana neunhu huri kuraramwa nevanhu, zvakonzereswa nevanhu. Pana Deuteronomy, ndikuona muri kuda kutaura. Ndaifana Deuteronomy 28. Verengai verse 15 ka, moverenga ne 23 na 24. Deuteronomy 28 verse 15.
Asi kana uchiramba kuteerera inzwi raJehovha Mwari wako, kuti uchenjere kuita mirayiro yake yose nezvaakatema zvandinokurayira nhasi, kutukwa uku kwose kuchaitika kwauri, uchatevererwa nako. Verse 23. Denga rako riri pamusoro pako richaita sendarira, nenyika iri pamusoro pako sedare. Jehovha uchashandura mvura yenyika yako ive bukuta neguruva, zvichaburukira pamusoro pako zvichibva kudenga kusvikira waparadzwa. Saka Mwari anga agara akataura kare kuna Deuteronomy 28. Chapter iyoyo vamwe vanotoiti blessings and cursings. Inotsanangura zvinhu zvinotiwira, zvimwe zvatinogona kubuda kupomera kuti munyama. Yeti Mwari akagara isa pachena. Ari kuti Mwari mukabvuma kumuteerera nekuita mitemo yake, anokukomborerai. Asi tikasindimara torega kuchengeta mitemo yake, zvimwe zvezvinozowira vanhu zvanga zvatofanira kuprofitwa naDeuteronomy. Hanzi denga iri richashayiwa mvura, nyika inoyi yoita kuti kwangwara kuoma, idrought yaitaurwa. Saka inini maonero andakaita pandaiverenga pasi, ndakaona sekunge Eria aiziva ndima idzi uye achiziva kuita kwaMwari. Ndobva aona kuti tabva pana Mwari senyika yese, taakunamata Bhaari, but takanzi tikazviita Mwari anonyima mvura. Haukamu Mwari vachiri kuinaisa. Saka iye akaenda in faith kwakunonamata achiclaima zvakataurwa naMwari mubhaibheri, kuita sekumurangaridza. Kunge kurangaridza Mwari kuti Mwari makati tikatanga kushumira vamwe vaMwari muchatinyima mvura. Saka imboimisai kwe3.5 years. Ende Mwari akabva aimisa. But result ichibva kuna Jezebel akonzera kuti vanhu vabve pamitemo yaMwari. Ndaona mamuda kutaura kubvira kare. Pane pfungwa yauya pauri kutiverengesa zvinhu izvi. Unoziva kuti mazuva ano atiri kurarama, zvinhu zvakadaro zviri kuti zvikaitika, zvinotsvagirwa mazita ekusainzi. Zvinhu zvinenge manatural disaster. Urogona kunzwa kuti cyclone, kwaitika drought, kwaitika flood, kwaita mhashu dziri kupedza zvinhu. Saka vanhu kana musasiye kudengeneka kwenyika. Exactly. Saka kana zvaitika manje, zvinotsvagirwa mazita esainzi. Sekuti climate change. Exactly. Climate change. Saka kana kwanzi climate change manje, vanhu havachamanyi kubhaibheri kunofunza Mwari. Ende havachakonzentrate kuti pane here zvatiri kudaro zvatiri kutsaudzira Mwari. Vakumhanya kunoita misangano yekutsvaga kuti chii chatinganyatsoita nekugadzirisa. Ende zveshuwawo ukaenda kusainzika zvinenge zvichiita kasikiro kaMwari, sainzi pane cause pane effect. Anditwa so ukanozvitiresa uchibva ikoko unoziva kuti zvakakonzerwa nezvakati, zvakakonzerwa nezvakati. Asi vanhu chavasingazoningirika ndechekuti kuseri kwesainzi dzacho kuna Mwari ariko. Maiteni zviri kuedza kuti ana mufundisi ndezvekuti sainzi dzinogona kutonyatsoona kuti zveshuwa mhepo yenge ichimonana mugungwa ichiita hasha iri kuratidza kuti iri kuenda nekuIndia nekuAfrica. Sainzi dzinoona, but zviri kuti namufundisi kuseri kwacho sei dziri kumonana mhepo idzi dzichiita hasha. Ndo pari kuedza kukumbirwa nechidzidzo chinoichi kuti dai tichidzoka kubhaibheri mainoona kuti Mwari anozviita, akazvitaura mushoko rake kuti ndinozviita kana vanhu vari kuramba vachindisvotesa vachibva pamitemo yaMwari vasingateerere Mwari. Saka pastor kutaura chokwadika tichingoshandisa chidzidzo ichi, zviri kutiwira zviri kunyanya kukonzerwa nekusateerera Mwari. Hatisi kuramba zvavanoona nemishini, but tichitotora muchidzidzo ichi dzingave mhashu, kunganzi kwaita moto uri kubvira, kunganzi mafloods aparadza vanhu, kunzi kwaita maearthquake, kunzi kwaita hosha, kunzi kwaita drought. Zvinhu izvozvo pastor kutaura chokwadi uchiverenga mubhaibheri, kumutswa kwehasha dzaMwari kuri kukonzerwa nevanhu panyika vari kuita zvimwe zvese asi kubhaibheri havadi. Saka vanhu vaifanira kuti misangano ingaiitwa hayo ine sainzi, asi vanhu ngavadzoke kushoko raMwari. Ikoko havazoende.
ikoko havadiba kuenda ikoko. aonere kuti ndosaka pasingawanikwe solution inosiya yagadzirisa aiwanikwa inonogumira uko. Saka Jezebel akakonzera chimirechi. Tisati tanzwa rumbo, verengai pana madzimambo okutanga 17 ibvai kuvhesi 1 musvike kuvhesi 7. 1 Kings 17 verse 1. Zvino Eria muTishibhi waigara Gilead wakati kuna Ahabhi, naJehovha mupenyu, Mwari waIsraeri, iye wandimire pamberi pake, hapangavi nedova kana mvura makore ano, asi kana ndareva ini. Zvino shoko raJehovha rikasvika kwaari richiti, chibva pano uende kurutivi rwamabvazuva undovanda parukova Keriti ruri pamberi paJorodhani. Unofanira kunwa mvura yorukova, uye ndakarayira makunguo kukupa zvokudya ipapo. Naizvozvo akaenda akaita sezvaakaudzwa naJehovha, nokuti wakandogara parukova Keriti ruri pamberi peJorodhani. Makunguo akamuvigira chingwa nenyama mangwanani nechingwa nenyama madekwana, akanwa mvura yorukova. Zvino nguva yakati yapfuura, rukova rukapwa, nokuti mvura yakanga isinganayi panyika. Pastor, ndima yamaverengai tikanzwa rumbo ndoda kusvikokubvunzai mubvunzo ndinzwa kuti maibata. Ndima yapesera kuverengwa napastor watereri yatiri kusvikotanga tanzwa rumbo ndeye yatinotaura yaEria. Ataura kuti kuchaita drought, ndobva abva aenda kunohwanda kurwizi rwainzi Keriti. Patinotaura nyaya dzedze kuti aifidwa nemakunguo vachimupa chekudya kusvikira hanzi rwizi rwakazosvika pakuoma. Pane pfungwa yakakosha yandoda kuti ndione kuti tiri kufamba tese here. Saka muchaipindurirwa namufundisi. Saka ibatei pfungwa iyi. Taakunzwa kambo, toya toenderera. Tiri pachidzidzo Jezebel part 1. Jesu wangu mudiwa, ndinouya kunemi, mananda andibata, chiripo cha mpupuri, ndiwike muponesi, rakara kwa nyarara, munonditungamira, kumusha wekudenga, ndimwi chidziwiriro, hakuchina zvechimwe, musandisiye ndega, tenzi mundibatsire, ndosimbira kunemi, rubatsiro zverangu, mundifukidze ini, nemapapiro enyu, ndimwi Kristu ndinoda, zvese zvomunondipa, simudza waputsika, rapanyi vanorara, zita renyu royera, ini ndega ndashata, ndazara nezvitema, mazara inemutsa, kunemutsa kunemi, wekuchenesa ini, rega uzondirapa, moyo wangu mukati, zvetsimbere upenyu, pinda mumoyo wangu, rirambe chiwerera, kuzondipa upenyu, zvetsimbere upenyu, pinda mumoyo wangu, rirambe chiwerera, kuzondipa upenyu. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri, tichienderera mberi nehurukuro yedu Jezebel part 1. Mukudzidzwa kwebhuku razvakazarurwa, pane bhuku rinobatsira kuti zvinzwisisike zviri nyore rinonzi The Great Controversy. Bhuku rinonzi The Great Controversy mururimi rweshona rinonzi hondo huru. Bhuku iri rakaita sekomendari inotangira kubvira Jesu paakadzokera kudenga kusvikira pachaparadzwa nyika inoyi. Saka patiri kudzidza tichiti kereke nomwe, zvisimbiso zvinomwe, nhoroondo yese yekunamata iri pakati pekubvira Jesu achienda kudenga kusvikira pachaparara nyika inoyi inotaurwa zvakazara mubhuku iro rinonzi The Great Controversy, hondo huru. Tokurudzira vateereri,
ita kopi yako yebhuku iri woita mamwe makopies aunopota uchitopa vamwe. Handiti unenge ine kopi yako ukagaragara woita mamwe makopi 2-3 wopa vamwe. Kana apera uchiramba uchitsvaga makopi, zvinoita kuti basa ratiri kuita muno mustudio nemiwo ikoko vateereri tinobatsirana kuti chokwadi chemazuva ano ekupedzisira chisvike kuvanhu vese nekukasika. Pastor, mabhuku anowanika kupai? Mabhuku aya mukaenda kumaadventist book center ari pedyo nemi, mabookshop esangano rema-Seventh Day Adventist. Kana raita kure kana kuti musingazivi kuti muriwana sei, bvunzai hama dzenyu neshamwari nevavakidzani venyu vanopinda sangano rema-Seventh Day Adventist, vanokuudzai kuti munawana kupi mabhuku aya. The Great Controversy neshona rinonzi hondo huru, rinogona kuya riine cover kana kuti packaging dzakasiyana, but mukangoenda kwaataurwa namufundisi The Great Controversy hondo huru, it's a commentary from the time Jesus paakaenda kudenga kusvikira pachaparadzwa nyika. Mwari ngaakukomborerei, itai macopies ebhuku iri. Pastor, tiri kudzidza Jezebel, Right. part 1. That's right. Mapedzisira nekuverenga parungano rwaEriya. Maverenga pekuti kudii? Pakataura namambo achiti mvura ichamira kunaya. Yes. Kusvikira ndazotaura. Ndobva abva hanzi naMwari chibva ipapo. Nga Mwari vakamudzvingisa ona kuti anourayiwa. Ndobva hanzi anogara kurwizi Keriti. Right. Kwaiigirwa chikafu nemakunguwo ikoko. Saka mubvunzo wangu ndewekuti paaenda kurwizi Keriti, kwaIsraeri zvinamato zvacho zvakamira sei? Accessibility. Taona kuti kwainamatwa Mwari wechokwadi nekunamatwa kwaBhaari. Tichienzanisa zvinamato izvi pandima yemaverenga zviri kubuda ndoti chiko Maybe ndikubatsire kana ndanzwa kwauruda kuenda. Kuti zvinosara kunamatwa kwaBhaari, zvinosara I think pane machechi maviri ari kunyatsobuda. Chechi imwe yekunamatwa kwaBhaari inosara iriko ichioneka pachena. Right. Nekuti zviri kutsigirwa nevakuru. Right. Asi chechi yechokwadi haipo apa because we are wanda kukeritika. Aiwa, saka manzwa ndaida kubvunza ndichiti zviri kuoneka here kwamuri kuti zvinamato izvi zviri tu zvaiveko, asi chiri kusara chichiwanikwa kumaraini chinamato chaJezebel, chaMwari chawanda kurenje kurukova Keriti. Izvo zviri kubatika kavateereri kuti nekuda kwaJezebel ari yanga achita zvaaita zvakasiya zvaakuti kunamatwa kwaMwari kwanga kwawanda kurenje in the form of Elijah, asi kunamatwa kwaBhaari kwanga kuri kuita flourish mumaraini, kwanga kuri easily accessible, but kwaMwari kwanga kwaita sekwawanda. Maresults ese akonzerwa nani? Pfungwa iyi pastor yakakosha pakuti patinoda kuzonodudzira tione kuti paperiod iya yamataura kubva 538 AD ndizvo here kuti zvinamato zvazvatu, chimwe chiri kuoneka chimwe chawanda. Ndosaka muri kunzwa ndiri kubvunza pfungwa dzakakosha. Chimwe chataurwa pataverenga kuna zvakazarwa 2 verse 20 to 23 panzi Jezebel handifare naye, anoitisa upombwe, kudyiwa kwezvakabayirwa zvifananidzo. Ndobva papa panzi ndichauraya vana vake. Saka toda kumboona kuti uyu Jezebel chaiye wokuOld Testament chii chakazoitika kwaari nevana vake. Ndopatinoda kupedzisira tiri. Saka hatichitangai pane murume wake. Maybe tisati taenda ipapo, imboendai pana 1 Kings 19 vhesi ya 14 na 18. Madzimambo ekutanga 19. Yes. Pavhesi ya 14. Yes. Iye akati, ndakanga ndichishingairira Jehovha Mwari wehondo kwazvo, nokuti vana vaIsraeri vakarasha sungano yenyu, vakaputsa aritari dzenyu, vakauraya vaprofita venyu nomunondo. Ini ndoga ndasara hangu, zvino votsvaka kundiuraya. Verse 18. Kunyangwe zvakadaro ndichasiya pakati paIsraeri zviuru zvinomwe zvavanhu vasina kufugamira Bhaari namabvi avo, vasina kumusveta nemiromo yavo.
Saka nyaya yekuti chinamato chechokwadi chawanda pastor. Chenhema ndo chiri kuoneka mumaraini, ndo chiri kuvakirwa matemberi. Right. Zvakapedzisira zvaakuita kuti imwe chechi member yechinamato chechokwadi ainzi Elijah afunge kuti ndiye ega asara. Because haana kwaaigona kuonana nevamwe vakawandawo kusvika akutoti ndindega ndasara, ndobva arimindwa naMwari unzi ayewa hauzi wega. Kunotori ne7,000 vasati vatombopfugamira zvidhori zvaBhaari. Saka chechi yaive in obscurity yenge yakawanda iyi, kana kuti vatendi vanga vaakutiza kuurayiwa vanga vasiri vashoma, vakawanda, but chaingoitika ndechekuti havana access yekuonekera. Munhu nemunhu kwaaive aingonamata Mwari wake ari serious. Ngatichionai magumo ezvakaizoitika mumhuri yaJezebel. Toda kutanga nekuona magumo amambo Ahabi. Pana madzimambo ekutanga 22 verse 37 na 38. 1 Kings 22 verse 37. Naizvozvo mambo akafa akaiswa Samaria. Vakaviga mambo paSamaria. Vakasuka ngoro padziva reSamaria. Imbwa dzikananzva ropa rake. Ndipo paishamba zvifeve. Sezvakanga zvarebwa neshoko raJehovha. Ndangoti muverenge ndimai pastor kuti zvingoratidza kuti Ahabhu akazofa. But ndati mujambe dzimwe ndima dziri kumashure. Akafa sei? Apa razongoti akafira mungoro, ndobva vakugeza ropa ranga rachururuka mungoro, but pavaigezera padziva paya raive dziva raizikanwa nguva yokunzi ndo panonogeza pfambi. Chii chakaitika ingopaika Samaria? Kudenga vazoona kuti Ahabhi anetsa ngaachifa zvake. Kunonzi Mwari akadana vatumwa vake kukaitwa musangano. Paagenda paingova nechuno 1 kudiscussa kuti Ahabhi ofa sei. But nyaya yekufa vanga vatopedza kuti ndaachifa. Saka pakataurwa zvakasiyana siyana. NdiMikaya ari kuratidzwa mumuono. Ari kutoudza Ahabhi kuti ndaratidzwa ini kudenga kwagarwa musangano. Pachitotsvagwa kunzi mungafe sei. Saka azobudisa point chaiyo pangirozi dzaMwari. Ati Ahabhi, number 1, mumba make makazara vaprofita venhema. Ende iye anovatemba. Saka chiregai anyeberwe nevaprofita vamunyengere. Vomunyengera vachimukurudzira kuti endai munorwira miganhu yeminda munonobudirira. Semunhu anokara miganhu yeminda. Kozi nyaya dzake zhinji dzine chekuita nemiganhu yeminda. Saka izvi nezvi pane kwavari kunetserana miganhu yeminda kuRamoti Gireadi nevaSiria. Saka chiregai vaprofita vake vamunyengere kuti ukaenda uri kunohwina. Asi ikoko onofira ikoko. Saka paakaudzwa mai pandoda kuti musvike, iye aida vaprofita venhema vaaifidha vaya vatanzwa vaya vanga vakawanda, aivada. But aizviziva kuti Mikaya wekusaidhi kwaMwari anotaura chokwadi. Ameno kana makamboona kuti kuna vanhu vakadaro wekuti kwaari anokuda but ari kuziva kuti hakuna chokwadi. Saka audzwa kudaro akaita sei? Udzai vateereri. Audzwa izvozvo manje iye akaziva kuti Mikaya zvaaona ndezveshuwa because aona kuchifa mambo. Saka apa anga ashanyirwa nemukurungai wake naJehoshafati. Anga ari mambo kwaJudha. Saka uye akapfekawo samambo kamadzimambo vanga vaine ukama vakaroorerana. Saka ndobva ati iye anyengetedza Jehoshafati kuti vaende vese kuhondo, uye achibva abvuma. Saka iye akada kuti agadzirise vision yaMikaya kuti panzi pafa mambo kuchinofa Jehoshafati. Saka ndobva ati inini handisi kuenda ndakapfeka samambo. Musati maenda muri kuona here kuti munhu ukatanga chivi 1 chekusateerera unoita chimwe. Atanga nekuteerera vaprofita venhema but next stage aamhondi. Arida kutourayisa. Hazvina kuzobudirira hazvo but arida kutomuurayisa. Famba ipapo. Saka iye ndobva ati inini ndine shungu dzekunorwa semusoja. Saka ndichaenda ndisina kupfeka samambo. Okay. Apa aida kuti anzvenge zvaonekwa naMikaya.
vaenda kuhondo kuya avo vaasiria vakanga vaudzwa namambo zvikanzi musarwe nevamwe masoja ese njee nangai pana mambo, ndohondo yedu yanhasi. Saka vakapinda muhondo vachitsvaga pane ngoro yamambo. Yes. Ngoro yega yanga yakashongedzwa sengoro yamambo ndeyaJehoshafati. Okay. Pavakanga vaswedera kwairi, Jehoshafati achiona kuti ndanangwa, akabva atanga kubongomora mhere. Ivo vachibva vati siyai hasi Ahabhi haisimbwende acheme. Ndobva vasiya, ndo maponeserwo akaitwa Jehoshafati naMwari. Saka kamwe kamusoja wakagumbuka kakangotendeka museve mudenga, zviya zvekupotsera zvekupotsera zvehasha zvekuti tashaya munhu wataa tichida. Right. Museve waenda mudenga unoita sekunge kana muchiverenga wakafuridzwa nengirozi, right, because wakadzoka ukauya sekunge une mukati mehondo mese uchinzvenga vamwe, ukasvikokuwira mungoro manga muina Ahabhi. Akazvidisguisa imomo, ukasvikomubaya nemuchiuno, achibva anofira padziva paishamba zvifeve. Munoziva kuti sei ndati mutaure nyaya vateereri, vazhinji vedu isi taitombozvito kuti unenge uchinyatsoona kuti Mikaya ane chokwadi, but haungodi kuenda kusaidhi kwechokwadi. Uri kuda kwaunoramba uchinyeperwa, uchifadzwa kunzi nono Mwari ari kukukomborera, unonokunda kuhondo, but uchinyatsoziva kuti Mikaya ane chokwadi, zvine njodzi zvinourayisa. Ukaona kune chokwadi kasika kuendako, ndo mafira Ahabhu. Ngatichionai Ahabhu angaine mwana wake wedangwe ainzi Ahazia. Toda kuona mafiro emwana wacho wedangwe pana 2 Kings chapter 1 verse 1 to 4. Madzimambo echipiri chapter 1 kubva pavhesi 1. Zvino vaMoabhi vakamukira vaIsraeri shure kwokufa kwaAhabhi. Zvino Ahazia wakanga awira pasi napahwindo yekamuri yake yokumusoro yaiva paSamaria, akarwara. Akatuma nhume akati kwavari, endai mundobvunza Bhaari Zebhubhi, mwari weEkironi, kana ndichapora pakurwara uku. Asi mutumwa waJehovha akati kuna Eria muTishibhi, simuka undosangana nenhume dzamambo weSamaria, uti kwavari, asi hapana mwari here pakati paIsraeri zvamondobvunza Bhaari Zebhubhi mwari weEkironi? Naizvozvo zvanzi naJehovha, haungaburukiswe pamubhedha wawakwira, asi zviro kwazvo uchafa. Eria akabva. NdiAhazia anga atsvedza ndobva akuwara gumbo. Chiri kunetsa mukomana wepasta, pagomo reKameo paya drought payazopera, Eria abatsira vanhu, vakazviona kuti Jehovha ndiye Mwari. Vaprofita vese vaBhaari ndobva vaurayiwa. Saka kwaIsraeri kwakamboita inenge cleansing, ndobva kunamatwa kwaBhaari kwamboti no. Saka uyu mukomana uyu mwana wamambo ari kutoziva kuti mazuva ababa vangu chinhu ichi chakapedzisira chisadiwe. Ndobva akutumira kuEkironi, nekuti mavo zvamboita kunge zvapera, kuti ndinonopora here. Ari kuramba ari mutsika dzakararama wabereki, even baba pavakazofa zvichiita kunge zvinonzi zvinhu zvazvapera, zvafumurwa, iye ari kuita kunge ari kuzvidzora. Saka akabvanzi izvozvo ndo zvichakuurayisa, ende anozomuka pamubhedha paya akafa. Pastor, ndikuona ngwede afamba. Ingokomenda imbichana kuti kune madhara mumamisha. Pastor, pane mimwe misha yekuti mukusaziva munhu anenge akararama tsika dzinonyangadza Mwari, but akusvika pakunofa obva asiya apisa machira zvese. But unoshamisika mwana wesemubaba ari kutonyazva zvinhu izvi zvakasiya zvaonekwa nababa kuti hazvishande. Unoona anoda kuzvirivhaivha, achiti ndiri mukomana mukuru, amene kuti mungabatsirise. Ndonyaya yaurayisa Ahazia. Inharo idzodzo zachitema chine nharo. Varipo vamwe vanototi chero mubereki akatendeuka vanototi ayo muruda kukanganisa vadzimu vedu, muruda kukanganisa chinamati chemumusha medu, culture yedu, achiita nharo yeti denga rinenge raitira mhuri nyasha. Zvakanaka. Isusuwo vari vechikuru tisakudze mhuri mutsika idzi, vana vanozonetseka kubva madziri. Ngatichionai mafira akaita Jezebel pana madzimambo echipiri chapter 9 verse 32 to 37. 2 Kings 9 verse 32. Iye akatarira kumusoro kuhwindo akati, ndianiko unonzwana neni? Ndianiko? Ipapo varanda vaviri kana vatatu vakatarira kwaari napahwindo, akati, musundire pasi. Naizvozvo vakamusundira pasi. Rimwe ropa rake rikachambwadzira pamadziro napamabhiza
akamutsika namakumbo ake. Zvino akati apinda akadya nokunwa akati, zvino chiendai mundotarira mukadzi uyo wakatukwa, mumuvige nokuti mukunda wamambo. Vakaenda kundomuviga, asi havana kuwana chinhu asi denya rake netsoka nezvanza zvamaoko ake. Naizvozvo vakadzoka vakamuudza iye akati, ndiro shoko raJehovha raakataura nomuranda wake Eria muTishibi, zvaakati imbwa dzichadya nyama yaIzebheri panyika yeJezireeri, uye chitunha chaIzebheri chichava somupfudze pamusoro pomunda panyika yeJezireeri. Naizvozvo havangati uyu ndiye Izebheri. Ndo mafira aJezebheri aya. Jehu ndiye anga akutonga. Ndobva asvika kwanga kuina Jezebheri akaudza machinda aivepo zvikanzi, kana muri kurutivi kwangu kandirai pasi mukadzi uyo. Ndobva akandwa, ndobva asvotsemuka pasi. Jehu kwakutombopinda mumba kwakudya. Achipedza kudya ndobva ayuka kuti aiwa kapane munhu afa panze apa, ngatimuvigewo zviri dhisendi mukunda wamambo. Hanzi vachisvika kwakuwana pasara zvanza nedenya, imbwa dzanga dzadya. Ndo magumo aJezebheri. Ko vamwe vana vese vakazofa sei? Pana madzimambo ekutanga wechipiri chapter 10 verse ya 6 na 7. 2 Kings 10 verse 6. Ipapo wakanyora mwadhi rwechipiri kwavari akati, kana mukanzwana neni, kana mukateerera inzwi rangu, uyai kwandiri Jezireeri mangwana nenguva ino nemisoro yavarume, ivo vanakomana vatenzi wenyu. Zvino vanakomana vamambo, ivo vanhu vana 40 vaiva kuvakuru veguta vaivarera. Zvino mwadhiyo yakati ichisvika kwavari, vakabata vanakomana vamambo vakavauraya, ivo vanhu vana 40, vakaisa misoro yavo mumatengu ndokuitumira kwaari Jezireeri. Vana vake 70 vaAhabhu vaJezebheri vaichengetwa zvakanaka sevana vamambo. Jehu ndobva anyora tsamba akati, kana muri kurutivi kwangu, ndoda kuti mangwana muuye kuno kuJezireeri muine misoro, proof yekuratidza kuti mauraya vana vese 70 vamambo. Vakabva vaurayiwa vese. Jezebheri part 1. Tanga tichitarisa iye kubvira achiroorwa, achiuya nechinamato, achikurudzira mambo, vachisponza kunamatwa kwaBhaari, vachiuraya vaprofita vaMwari, zvichikonzera drought, chechi yaMwari vatendi vake vachihwanda, kuflorisha kwaBhaari kuchikurumbira, mafiro ake, mafiro amambo, mafiro edangwe ravo nevamwe vana vese. Jezebheri part 1. Onekai vateereri. Tibatei panhamba dzinoteera, tirambe tichifamba pamwe chete. 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tisangane muchikamu chinoteera. Tungamire mukati mezviedzo, mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwimo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tabu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira